Ah, ndakataura zvokuti tipedze imba ine 1 day. Hazvibude hazvitombobude kana ka1. Eish, apa momwe handana dhola. Alright, timboona mafungiro ake, but ndine plan. Ndikabuda nechinhu 1 panapa ndinotengesa, I think zvinofamba zvakanaka. Because ndinana mari. Pakatoshata, ndofanira kubuda nechinhu 1 chete. Chinhu 1 cause hey, nhamo yacho marovera yakaita ipapa dai azviziva bhiridha uya. Vakaoma. Kana vakambotengeswa chidhina $10 ndozoshayawo changu chekutengesa. Ndofanira ita plan chete, cause hey, ndofanira ita plan. Hey, bararire mahwani gurundoro. Hey, ndikandonotsvaga madzibaba bararire shaika mahwani. Koere madzibaba? Ko zviri sekunwa mwari. Mushe ndandotoyamba kwenyika kuti ndimbokuonai mukubuda nekupi? Ndikungobva kumbonotsvaga kazvizva zviramboita kuti ndimbokiya ndiri pamusoro hangu apa ndimbobatanisa. Alright, ndandirumboti ndiuye ndikuonei madzibaba. Aiwa, nyaya yako ndaiziva kanti ndokushanda kwagurundoro kwamuri kumbovakavakawo. Kwakabiwa bhara kawo. Asi munhu akaba bhara wacho manje kuti uzive kuti ndinozvikwanisa ari sikuzobva paari bhara iroro. Kubasa kwangu ikoko. Sure ere madzibaba? Izvozvo zvidi. Aitai zvifambise ku. Aiwa, rega ndizvifambise aiwa. Kupagadzirisa ipapo. Zvifambise ku. Aiwa, ndozota iyo. Zizinga dendi batimana ki. Nzomana ki. Ari go tinzara baskade kwanda ndishike. Kuti ndishike. Wadiko mafana wapuze mfano wangu nyama takanomecheesa urifungireko zini neko iri kuda mari mfano wangu unakana taira chona iDunlop ndochikawira. Aiwa, mari unodya mfano wangu. Ati maina romaganyana tichanorida zini. Alright, Venbokurovera kusiyaka kusiyaka ruramba ubuda we, ruramba ubuda we, kubuda sekwe siya hayo zati zvafadivi ruramba ubuda. Ani mfano wangu uri kutoramba kubuda mumaoko mangu. Koma Uri kutoramba naiwe konokoita sei kuri masina iwe kutoramba kuti mafanivi uri kutoramba ubuda ri mfano akoma chingoroese marura mamidomba ite sidre nje kupinze mahwani ndakubaye ne andizozopinzwa bhizi makwana wakutandisiya mfano wangu. Wakutandisiya zvechiwa. Zizinga dendi batimana ki. Nzomana ki.